Maibvukururu vazvibvuma vakati ndakadanana naye chibhatani chatinobvira kumusha kwevabereki vedu itsvoti kana pasina tinotsvaga imwe tiripo. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Ukaona munhu asvika pakuti hachisina hanya anototaura zviri pamwoyo pake kana kutya akati koma zvinzwa neguhwa kupi zvine basa rei, iye chidhamudhamu ndiye anouya mudzimba dzevanhu achitsvakiridza information. Tatagara chidanana ko ndinogarei, mazepe hapana zviripo sezvamunongoona papikicha iyo. Okay guys, so muchato ndaitouda chose. Nhasi coming live I will explain everything. Ndakashungurudzika kusvika pakuda kudzokera kumba kwedu, but ndakatoona kuti hazvibatsiri, bheta kugarira vana, but handingagariri vana cheteka ndichidyei. Vanhu mungati maibvukuru vanopenga, murume asingade kubatwa chero uchigara naye. Murume rudzii? Munhu wekuti ukamubata anokutuka usiku hwese. Kuenda kuchando kumurume asingazodi zvemumba zvobatsirei? Chinonakidza mukadzi chii? Bheta kuzvigarira kuno kuchengeta vana hangu. Kana ndichizoenda kuchando, aiwa ndichaenda ndoga. Chibhatani musatombomunetsa zvako. Takadanana ende ukandipusha ndopushika. Hunhu hwako wakaita kubva kumasowe, wawakaita kubva kumasowe, zvandakakubatira mufoni mako zvese ndozviwaridza pano. Chione chingani chawakaita, ndakanyarara. The day rawakasimuka chairo paairport wakararipi? Ndikakubvunza, wakutanga kuti wakuzwa nani? Ini hachisi chihure, patatori mukomana. Takachata tichida COS, and tanga tawirirana kuti tasvika kuUK tozorambana. Iwe woita zvauri kuda, zvauri kuda kuzviita kachimainini. Ini hangu ndozvitsvakira murume wangu. Chandoda kukuudza kana uchipopotera mukadzi mangwana, usazotaura mashoko anorwadza. Ndo atisvitsa patiri nhasi. Wakandirwadzisa. Ndoda kukuudza hama dzako, nyika yose unhu hwako. Munhu anotambisa chinhu chake every night ndakarara. Don't push me. Munhu wemupostori anotenga turo tuya tokushandisa kuzasi kana iri midzimu iri pauri zvimatoi. Pray for deliverance. Ina handichadi. Gara hako ikoko. Hura nene ndihurewo. Karume kasina chinhu mubhurukwa kure. Kunyepera vanhu kuti une mari ipi. Hatisi kutambura kuno. Kapenzi kemunhu. Ndo mashoko amaibvuka zai. Maibvukururu vadhipisa guys. Vadhipisa. Vataura zvemumini brief momunhu. Guys, aiwa vataura zvakawanda vakati kwanzi moto hakuna, kazvatambotaura tambo haisi kusvika paparafini, ende vati havasi kutombomira. Vane kavidhiyo kadiki kavaita vachitaura kuti haipakwe porridge ini ndichaita zvandinoda, ende hapana zvauchandiita iwewe mazepe. Pawairarana naswaga uchidini, inini wanga wambondiisa kupi? Mari maiti zvemazepe ndaramba mazepe because ahana mari. Handiti ndikati hangu zverega ndichidana nangu nemunhu asitorina chaanacho wake asina mari. Zvashata papi? Shamwari hazvibetsera kugara nemurume 10 years or 15 years asina chaanoziva chinonzi rudo. Unoda kuzama kuda kuzvifarirawo. Dai kusiri kuti chidhamudhamu akazongouya wake akada kutora ma-screenshot akada kutiba maningi ma-message chii chaibuda. Dai chitongona kuseri koko. Yezvo. Kana ndaura neyako here. Ndaura neyako. Ngoendawo mundohurawo nedzenyu idzodzo. Uyezve rinopakwa bota here ningi racho. Kuzasi kutopaka bota here. Mazepe ati aiwa inini handingakundwe kutaura nemudzimai. Abva ataura akati wagara uri mukadzi here, wakazvitarisa kuita muvuyu, haugoni kubika futi, kubika murivo, kuita maziso. Thank God ndakabvawo muupenyu hwako. Zvekuda kuzoti handigone kurara newe ratovawo drama. And usafunge kuti chero ukaita varume 20 ndinovhunduka. Watondigonerawo. Varungu kuno vari kuti vatema tiri pademand. Mese nachibhata ndoda kukugadzirai size muchimisa zvikumbo sezvipimbidya zveriva. Kana waida zvekisi kana zvekujohonywa zviri romantiki. Ugeze meno kuita chibagwe cheKenya. Chimuchato takaita you know very well kuti ndeche COS. Handina kubvisa ring. Musi wandakabatawo mapikicha ako akashama. Don't push me to ndinopushikawo.
kudarika iwe. Kudanana nemudare kumasowe muchisenderana zvimapikicha makashama zvakaora. Fumura zvangu indokufumurawo kusvika wati eke nditange ndizvitaure. Ndakakubata kangani. This is not the first time. Asi kuti ini handivhumuki kana uchifunga chibatana chakuroora. I know everything. Ko mimba yachibatani wakabvisa chidhamudhamu ane zvese everything. Kutozoda nekuti iko zvinotoonana pamadiro mazepe wakaenda. Don't push me. Ndotokuitirai my life every day kana musingandizivi ndokunyadzisira chidhoitland chako chibatani kwanzi chidiki chibatani imi compared to the two ndiani kwaanonzi chidhoitland. Munhu asingagoni chero kupisika svina dzevanhu uchavorera kuAfrica kunono enda kuchimani uko ndokwamuchapiwa masiwo esikoko. Munoda kundiurayisa neBP muchafamba makashama. Ini ndatogara zvechimeri age ichi handichidi. Nditori nemukadzi wandinaye ane 2 vana neni. You will see soon. Ende anondikudza sababa. Iwo wakandirova kangani ndichingonyarara. Poto chaidzo dzakapera mumba uchinditema nepoto. Handina kupusa iwe mukadziwe. Vakadzi havapere. Okay, so ndo mashoko amazepe aya ari kuti iye haana kupusa uye anga anzwa ane kurowa. Chandoziva mazepe mukadzi wako unomuda. Iri drama rese iri rovana nachibatani usiyane nemudzimai. Ndiye akanyenga. Mazepe abva angoti ichokwadi ndiri kurwadziwa. I loved this woman. So guys, kana muchifunga kuti iyi content iyi hakuna content yakadai guys. Hakuna content yakadai zvachose yekuti vanhu vanosvika kuudzana zviri mukati. Voudzana maweakness kuti iwewe mazepe wanga usingagoni semagonero ari kuita chibatani kana kuti chii. Aiwa guys, bodo haisiri content iyi. Vana mairo kana babaro katakavaona vakaita content dzakadaro. Asiko zvino handiti munoona kuti zvinosekesa iwewe semudzimai. Koma in-laws anoona zvinhu zvakadaro chero kanzi kwai tiri kuvatsvakira mari yeshuga. Havanyariwo here kana vachiona vana vavo vachiita zvinhu zvakadaro guys. Ndofunga kuti pane dambudziko. Kana vanhu vachinge vangonetsana paine hope yekuti one day vanhu vanogona kudzokerana. Munogona kusaiona hope yacho since munenge makatsamwa. But zvakangonaka kuenda kuseri kuinbox. Munotaurirana muri 2 motukana moblogana modi kuitira kuti pamunodzokerana paya zvisanyadzise. Isu state akuziva kuti muone meno anenge ekenya. Umwe tozva kutoti kwai hawa chibhurugwa remukati. Umwe kunonzi kwai iti mudora. Umwe kunonzi iti muramanudhuruzi. Handiti munoona tetongoti mai ava vakangogara vachingoti murume wangu. Ipo pasina nzara dzoga mudzimba umu imikani zvakaoma. Okay guys, do leave your comments on what you think about mazepe nemudzimai wake. Zvavari kuita izvi zvichapera mushe here? Nachibatani oti chii wake guys. Pamwe pacho unenge usingadi kukomenta but nyaya ikai inokubvisa kumateresi. Uku tiri kumbomanya kudema uko vatama nhasi. Uku tamanya kuisland tanoiwa live yake tina. Tamanya zvakare kwasisimeli vari koko kuchando. Tete Mildred vachipenga vachidai. Imi guys madema mbomira kazvishoma. Mozoiburitsa nyaya yenyu kuti mutrende. Iko zvino pachine yekudema iyi nenyaya Jerry. Guys matiremedza zvokwadi. But anyway, dai magona kutaurana ku inbox nyaya yacho ifambe zvakanaka.